Haiti baba muti tinokupira kutaura chokwadi mudara mambo achireva naMwari ndichataura chazvochokwadi. Ndinokupira kutaura chokwadi mudara raShe vachireya kuti zvandichataura ndezvechokwadi. Basi muri kuzvinzwisa kuti zvere achikupira taura chokwadi. zita ndiani? Tawanda Foma Sabhuku Andrew Chuma Nambo baba vachireya. Asodzi kumbiro vachinja namanga mukadzi vapamera pachikumbiro havana kukwanisa kuwana mari yakakwana vari kusungisa murume Tawanda haana kukwanisa kuwana kuti mari yakakwana vachiti sei wakandisiya pamba usingachadzoka. Mari idzodzo munofanirwa kudzibhadhara mushure me14 usadzibhadhara tikutuma zvikonzi kunoti vakutumbirai. mazvinzwa manzwa here Yapanzwa. Mai masari vapika. ava ndo vapika muti tinokupira kutaura chokwadi mudara mambo achireva naMwari ndichataura chazvochokwadi. Tinokupirawo kutaura pamberi pamudare ramambo Chireya izvo ndichataura zvichange zviri zvechokwadi. muri kuzvinzwisa kuti zviri achikupira Amen. ereve Chokwadi. zita ndiani? Pamela Musambakarume. Sabhuku Musambakarume. Nambo Chireya. ripoti yataura mai maizva pane chamuda kuwedzera here pane izvo? Amen. Taura Ndinotaura nchiti murume kubva ndine mimba akandishungurudza. Svika pari zvino ndapona mwana. Kana sapoti hapana. Akandidzinga pamba. Izvezvi akatondidzinga pamba. Akasiya nhumbi dzangu padongo akatotama akaenda kune umwe musha wakavaka. Hembe akatobvisa mumba mangu hamutorina kana hembe dzake. Ndikamuti mwana anorwara aita zvawafunga. Pandakapona ndakamuudza ari kuSouth Africa ndapona mwana. Akapindura achiti hando yanchikutora. Ndobva ndataura zuva randakabuda ndikati ndiri kubuditswa musi wechitatu zuva raaiuya. Akati alright ndo yanchikutora. Ndobva azofona achiti ndakundikana kana mota yekuti ikutore ndashaya. Ndobva ndati ndobva ndagara nemwana ndikati zviri nani ndifonere vabereki. Ndobva ndafonera baba vangu. Baba vangu vakaenda kwaSevere. Vanhu vakanoudza Severe akati Severe tora mwana wako. Ugare nemwana wako. Ugare mwana wako. Saka baba vangu ndobva vafonera sisi vangu. Ndobva vakuzonditora kuma1 ndaburitswa na6. Vanditora kuma1 sisi vangu vakaenda neni kumba kwavo. Baba ndovanga vati mutorei mwana abetsereke. Ndozomutora ikoko. Sisi vangu ndobva vagara neni iye ndobva abva kuJoni. Ndobva vauya. Vakadarika nekwasisi vangu. Vachiti ina handina chandokwanisa kubetsera. Iwe ita zvawafunga. Kana mwana havana kumubata svika pari zvino havatomuziva. Ndobva vadarikira vakaenda. Ndasara ndakavata ndipo ndakabuda kuchipatara ndichigwara. Sisi vangu vakati rega umboita nani zvekuti tikwanise kuenda kwana mudhara. Sezvo baba vati ndizoenda newe kumba. Sisi vangu vakatsvaka mota vakaenda neni kumba kwedu. Taenda kumba akakwanisa kutaura kuna vamwe vatoti sekuru vakati vana tezvara vakanditorera mukadzi wangu. Ndobva vaya vakataura kuna baba, vataura kuna baba, baba vakati inzwa zvakutaura murume wako. Rongedza mabhegi kudii mwanangu uende. Ndobva ndarongedza mabhegi. Ndikaenda. Ndaenda kumba akafona achiti handimbodi kuona ikoko. Maiguru wangu aripo zvikanzi munyime chikafu adzokere kumba kwawo. Kana sipo manepo emwana ndaingodavhura ndobva ndadzokera kumba kwedu. Ndakaita 2 days ndiriko nchiita serious pamba. Kudzambana ndaona kuti ndindofa nemwana. Ndikadzokera kumba kwedu. tokwati mataura rinoti sei wakusingasvike pamba ko ava mavaziva Ya mudzimai wangu. muri kugara seiwo pane zvavakutaura zvose pane chamuri kukandirana Wangu mambo. Ya ndikatsanangura ndingapedzera dare nguva. Chiri kuitika pamudzimai wangu ane dambudziko rakakurisa. Zvekuti tikada kuzvitsanangura tingati singe tinopedza nguva. Asi kana muchinitendera ndipedze nguva sezvo ndaya mudare ndokuna kutsanangura. dambudziko ngoti seripo
chakaitika ini ndichipfimba musikana ndakangoonawo mwana wanakanaka ndikati ndoda uroora ndobva tataurira ndikawirirana. Chinhu chekutanga ndakapanana madheti nomu wangu ndobva ndatenga zvinhu ndikaisa mumaoko make. Sisi vake vanga varipo vari kutaura ivavo. Zvinhu izvozvo zvakanyura ndazviwana kuti musikana achibuda ndichimutisa kuenda kumba angasadi asi zvinhu zvangu adi atora. Ndobva ndati question make ndobva ndatora yangu hanzvadzi seloya ndikati hanzvadzi yangu mirira nyaya yangu because ndogona kunyora zvinhu zvangu. Hanzvadzi ikasvika tikada kuita violence nemusikana nehanzvadzi ndikamubata ndikati kwete kana aramba nezvinhu ngatisiyane naye. 2 ndobva tabuditsa musikana ndofunga main terms 3 terms tichizama kunotora musikana achida kujamuka asi zvinhu atora. Kechi 3 pandakazoenda neloya musikana ndopakazobvuma kati alright kana uri serious uyadi nditore ndoda kupupura chokwadi pamberi pedare. Ndakatora mwana uyu asina nhumbi dzekupfeka zviya zvatinota kuchivanhu chedu kuti musikana anotengerwa zambia dhugu nematenesi. Ndakamutora asina ndikazonozvitenga ave pamba pangu nechikonzero chei ndakanga ndava neumwe mufungo. Musikana wangu auya kumba ina ndakuziva kuti musikana akanga akanombororwa akaroorwa ndaitongoti musikanawo chimhandara haana mboita mwana kuvarume vese kwakabva. Saka ndaingoona sekuti kabhebi ndobva ndaramba ndichikondinya nekabhebi kangu tave pamba nekabhebi kangu handa ndisingadi naye wangu ndinomuda mambo nezvikonzero zvandiri kumudira kana zvandiri kumufikisira. Aiwa pane zvikonzero handisati ndasvika ndambokumbira ndanga ndichida kuti mubate mafambiro anoita nyaya inobva kure baba kusvika munhu azosvika pakuti akusungirira haagoni kungozvisungirira chete. Right papa ndanda kuda kusvika panoda kuenda saka ndakumbira ngoma. Right pekupedzisira pandaka kusvika ndepekuti takaenda kumba ndobva tagara mukadzi wangu akabata pamberi aitiza kujamba nepahwindo achitiza achida kuenda kumba kwao ndichimutevera nchingirira mwedzi 3 ndinaye. Ndobva ndati kumukadzi mukuru mai mwana iyi mhosva yandakachengeta mwana anogona kutiza tikamushayiwa kana kutorwa nezvinotorawo nyika akaenda kana kutorwa nehama dzake tisingazivi because iye aiti ndinogona kutoenda kune hama dzangu dziri kure plus ndine mukomana wangu wandodanana naye. 2 ndobva ndati kwete nyaya iyi handikwanisi kuitaura ndoga. Ndakabva ndatora pfuma ndikaenda ndikanoreva ndikakumbira kunana baba kuti ana baba ndokumbirawo kuti ndimbobuda nokuti mukadzi wangu anotadza kuti anomira zvakanaka asi zviri kuitika pamukadzi wangu neizvi. Ivo vakanditi shingirira mukwasha dzimwe nguva pamwe mimba ndo iri kukonzeresa kuti mukadzi wako ndo pandakutosvika ipapo ndatosvika right pandave ndepekuti mukadzi achitiza ndakabva ndamutara ndikaenda naye ndokwatakanotangura kuonana tiri kuSouth Africa. Mukadzi anga asingashandi naishanda anga asingakwanisi kundidirira mvura yogeza kana kundibikira aiti akatobika aikonobika mbudzi akatozoti shamwari unofana kudla unofana kutodla mbodza because ndikwanisi kuenda kumba kwedu usina mbodla mbodza yangu. Ndikaudza vabereki vake tsana vakati zvinowanikwa tsana ndo patakatangira problem ipapo. Kana munhu achibika mbodza inotsvedza zvino kana yatsvedza zvoreva kuti izvi hazvisafambi zvakanaka. Saka kutsvedza kwesadza ende mukadzi wako muri kuratidza kuti mashoko aya maitowirirana nekuti akatosvika pakuti shamari haungagari usingariji haungagari usingaji mbodzi unofanwa kusvika muchii
iwewe hauna right yezvauri kuita uchifikisa mukadzi kusvika vanotaura vanoti rudo harudaro, rudo runokufara. Uyu mukadzi wako iproperty yako yausingafanirwi kusvika pafungwa yekuti ndoda kumufitsa. Taura chinhu chibude mauri one time. Taura maya izvandizvi kwete kuti unofunga kuti ungamufitse uchimushungurudza. Makapedzera kuziva murumeri fane mwana kadiki muna November andisiya kumba kwedu akazodzoka vabereki vangu vakatiuya utore mhuri dzako. Kubva zuva wakapedzerwa mwana uyu ndokugara usiku pane paakazoona akangodarika nekwasisi vangu achitoenda kumabhazi kwake, haana tombokwanisa kutaura neni, aitodaira rafu kuti ita zvawafunga. Ndakavata kana mwana hanapomubata kana kutomboitawo mwana makorokoto kana saka mwana haasati havatomuzivi ndizvo yangu hama chokwada mwana handitomuzivi. Ndine madhauti kuti mwana ndewangu bosi, pane zvakaitika. Ndosaka ndandichienda ndofunga ndandiri murwendo rwokufamba. Right, kutiza kwemukadzi achida kunobvisa nhumbu handina kunzwisisa kuti chizvaitika. 2, ini ndaenda kutevera mukadzi tabva kutese kujoni, vabereki vakati endai munogara. Ndofunga takaenda musi wa 25 December. Vandifonera kuti yatitaure nyaya, tikataura nyaya, vakabata mwana wavo nemhosva vakati mwana zvauri kuti hasiri izvo, dzokera unogara nemurume. Tikadzoka tikatakura mabhegi akanga abva nawo kujoni akasiya kumba kwavo, tamatakura tikasvika kumba kwedu musi wa 27 ndobva takasvika kumba tikagara. Musi wa 27 January ndisipo tichitowirirana zvakanaka. Akabva angoti kuna mai guru andoda kuenda kuchipatara, ndobva vamuperekedza kukliniki kwaChireya kuti anogarira. Zvese vakamupa preparation ndandakatenga zvese, ndobva vaenda ndobva vanogarira amai zvakanaka, tichitofonerana. Ndaitofona chiri ndiri kujoni ndichitaura navo. Right, mudzimai apona akandifonera because madheti angu vanomaziva ndandiri muBedbridge. Ndobva vafona akati aba mwana ndabatsirwa. Ndikati murudziko naye amai mwana zvikanzi musikana. Ndikati nemakorokoto. Vakazvidavira. Alright, zvikanzi ndichabuda maybe mangwana. Ndikati kana Mwari akanditendera kufamba ndokwanisa kudi kusvika mangwana ndokutorai. Takabva takundikana nawo takadhilewa nebhodha. Takazobuda mubhodha maybe kumapasti 1 kunze kwedza chaomse china. Ndobva ndasvika paChireya ndakanonoka kufamba. Ndobva ndasvika paChireya ndine mapapers evana aida kunodhindiwa. Ndobva ndangosvika ndichita U10. Ndobva ndangosiya mari nechikafu. Saka zvadaro nyaya yawasungiswa nemukadzi kuti iwewe hausi kumbata zvakanaka ende iwewe wazvivhuma wati ndiri kumusafisa nezvikonzi kana mwana uyu handisi kufunga kuti ndewangu. Sure. Mukadzi apona saizvozvo. Inini ndakatuma mai vangu ndikati mamai ndaimutore muroora wenyu. Vakauya vakamuona vakatonitumira mapictures pafoni ndikaona mwana. Tapedza akakomplaina akati handina nhumbi dzekupfeka. Ndikatumira mai mari $20 vakamupa kubva kupendi, tight, skirt nehembe zvese. Ndikati alright ndosvika mama. Munhu ndaida kuti atore musikana uyu nemota akabva awana kusina vanhu vatogona sisi vavo. Foni ikadzimwa. Ndobva ndakatanga kuva nedoubt kuti kuzvii zvakuitika izvo. Maskati. Alright, amai taurai. Kutaura nditi kwangu achichi kubva kujoni. Mwana akandifonera maseni masi ari muchemberi unoraona sunu takandisaka ndodira biji akandichendai kwaChireya unoti ndotamuroora wenyu kusokona ndakatanga kufamba bvavatanga ndifuna mukuziva kwanamagutana takafamba ndichisvika zuva rakadai ndichisvika kumanesi kunai manesi ndandinga rikupi akandiroora wenyu watiwanani watiwa nekasisi vake vainanaye kumba
ipapo ndo vandafonera muroora mwina wako watona sisi wake iwo chidii ini kunokwana vakurefu chena vanova mwina wako pasisi vake muroora ndobva aenda muroora akasvika akagara 30 minutes ari panze muroora uyu nasisi vake vari mumba asi vachizoroti pamba pauya munhu atumwa zvadaro muroora akafona achiti mama kwamandituma ndinotora munhu yaoga murooro nyari mumba vakazoti taimo sisi vanenge vakazouya asi vaiziva kuti makadi maiguru zvadai maiguru mauya kuzotora munhu wenyu mauya nemota here vakati kuti uya nemota ini panine chisununguka amezvanangwana yakonditora ndodona mabhegi sisi vemuroora akati ini mininaongora tina mota kana tina ngoro ini minanaongo haendi kuti vati muroora wangu wauya seni chiuyei maigurumo nemwana muroora uyo nasisi vake vakaramba vakagara nemwana kusvikira muroora unanganatuma kunotora mwana nekunoona mwana akabuda akandifonera vachichembere zvamandituma zvose apana chafamba ini ndadii nodzorera zvakanaka senzi yenyu muruda kuti kutsanangura kuti aiwa kutsanangura kana kuti muroora atiwa zvivi vakati zvinake zvakataura mazviwa zvakataura kuvabereki vaezezvakataura chokwadi orati garai pasi muruda kuti vari kuti maiguru vakati ndauya kuzoona vakapona mwana mukomana here aidiwa nababa vachitodarika vachienda kwachirera havana kuti ndaya kuzokutorai vaitodarika vachienda kwachirera ndaya kuzoona makapona fai here aidiwa nababa vachitoenda kwavaiinda saka iwewe pfungwa yako iri kuda here mukati hongu wamuregerera here pazvose zvanga uchimuitira inini ndinokwanisa muregerera mudzimai wangu because ndinomuda mwana uyu wausina shuwa naye kana mwana wangu isusu kumba kwedu baba tinoira shoko tine zvatinoita makufute evana ndofunga ndakazofona bamukuru nebamukuru kumaiguru zvatora mwana wangu vatadza nei kudarikira naye kumba kwangu kuti tinoita zvatinoita zvikaranga zvedu ngava ndipo rukuvhute rwomwana wangu ndinoita zvandinoita pamwana wangu because achange achisiyana rupawo nevangu wakapuwa aiwa vanhu saka imba iyoyi haini vari kuvhute ndakavabvunza kuti kana vana vaponwa munoita sei mwana ina nhasi anaogerwa vhudzi munoita sei zvikanzita zvawafunga saka ndikangoona sekuti baba sezvo vanga vanotaura nasevere vakati atora mwana wako uyezve severe vanga vafonerwa namaiguru achinzi mwana wevanhu ngaadzosere nemombe kumba kwavo asi mwana uyu ndewani mwana ndakatoenda ndisitori namimba ndewababa ndikatozobata mimba muna Juni ndakaenda muna Mei wazvinhu ndikushidza mimba yeah kokusakwanisawo kundipawo mhuri yangu nekuti ini pandakasvika ndichisiyira mai ava mari ndichiti amai kupiwa mhuri yenyu nanatezvara nekuramba mwana zvisiyanisai kwete kuti nana watezvara kana mamune complaints yemwana maifanirwa kunge makatosika mutemo kuti mutsvage kuti mwana ndewani mukaramba makagara makati zi mozoreza funga kuti mwana ndokasinga wangu noti masundisiwa pandaida kuenda shefu mambo wangu ndepekuti pandakasvika ini ndichiona mudzimai wangu ndakazosvika uri musi wechina ndichidzokera ndobva ndati mai mwana ndaizokuonai makorokoto mudzimai wangu akaramba akagara kuseri kwedhoo anotaura neni anondipindura maiguru vakabva vabuda vakaenda kubedroom kwavo vakanogara ini ndakaita muenzi pamba pavo ndobva ndati zvakadaro hazvina basa ndobva ndatora mari $15 zviregwaregwa zvako zvakawanda pamunhu unonzi mukadzi ende unoziva kuti kumwe kurarama hakudi izvozvo unongoda kuti usitike chete parudo ya baba parudo ndakatoperera asi ndiri like musungwa nemukadzi ari kundishandisa kundifixa inini so ini ndandaa kurivenja revenge inorwadza mambo kudarika atanga kwezi mai ndakavapa 15 US ndikati
plus 20 yandakanga ndatenga nhumbi. Ndikati mai mwana muchitora zvinhu izvi moenda kumba kwamai vangu kwa madhuwe ndiwo kwandada unovakira. Sinzi ndiri kuita zvandiri kuita. Wesipandiri pari kundinetsa. Ndobva ndava pa 15 US maoko. Ndikati muchitakura moenda. Mai guru vanga varamba vakati handikwanisi kuenda nemi. Ini ndasvika. Ndobva ndabuda ndikarova pasi. Ndobva ndazofona ndava Bed Bridge kumangwana acho kumaleti. Ndikati masvika here zvikanzi hongu ndasvika asi vakatanga vaseka. Ndikati muripi zvikanzi ndiri kumba. Andauziva kuti pakati kumba waiti kumba kupi. Ndobva vazondifonera ivo vakati ndaenda kumba kwedu handiti muri kuziva ndiri kugwara. Ndikati kumba kwenyu kuchipatara here. Makaenda kumba kwamai vangu kwandakati muende. Mai vaizondifonera vondiudza kuti mukadzi ari kurwara mwanangu. Toita sei? Apa ndandagara hangu ndatozivisa mai vangu kuti mukadzi ari kuuya. Iwewe saka unganokwanisei kugara nemukadzi uyu anokufikisa? Kana rudo rwacho rikangoro rwemasoja tourarama. Murimwe kwake. Aiwa tiri tese mumba 1 mumu. Pachisoja. Achisungwa akakwanisa kuudza vachivanda kuti ini mukadzi handichadi. Mukadzi handichatodi izvo ndezvekungomanikidzira handichatodi akazvara mwamusikana. Akatoudza vachivanda kuti ini zvemukadzi handichadi. Mari haana kumbondipa mari ipo pari kunyepa. Akatotengera mai guru odrop akati mari preparation handina yandiri kukupa. Akangokwanisa kutenga chiblanketi icho netauro chete. So chikonzero mukabvunza mudare chamwanzi pai reason yamuda kurambira mukadzi aisi kutombowanikwa. Muri kuwanza nyaya chete ngoti. Mukadzi ndomuda baba. Handitorina reason yandogona kumupa. Ndomuda mukadzi. Saka amai nekuita kwababa uku muri kuti muri kufungei? Ini murume ndomuda but murume ndaasingachandiri. Chekutanga kana wabva muno mudare ukadzokorora bata mukadzi uyu zvakaipa unogashira mhosva kubva kudare. Iwewe wati uri kuda kugara nemukadzi, mukadzi wapindura kuti inini murume ndinomuda. Imba haidako mwanangu. Imba hawisiri masanction akawanda kana kuva netumwe dzekuti mwana hasi wangu. Ini chete amai angu ndovanitoziva chete ndiri baba ndiri mwana wababa. Amai vari kutotaura ivo pachavo kuti iwewe ndiwo muridzi wemwana. Kana usingazvinzwise unoendawo kakunoenda vanhu woona kuti mwana wani. Baba ndiri kupanzwisisa baba wangu. Izvi handimunonza kuti mukadzi wangu zvese zvandinomuitira hapana kana chiwani chaanobvuma. Ndakazomufonera ndichimupa chikafu. Chikafu ndomupa. Zvakutaura ndezvekunyemba izvi. Ndomupa chikafu. Mari ndinomupa. Muchadzokere shure. Mukadzi wati ini ndemuda iye ndosingandine. Mokutura kankadzi. Ndorarama sei oraiti iye achiramba kuti zvandinomuitira nozviramba. Aiwa tawasitaura chokwadi. Ndochokwadi chandiri kutaura kuti kana tichirarama semasoja tatongorarama takadaro. Saka uri kuda mukadzi. Hongu. Tura kankadzi. Ndozviripo mama. Amai moenda kumba kwemurume. Ingomozvisa pasi pemurume wenyu chaiye. Ndisingazivi kuti hembe dzangu dzakasara kudongo ukwaiti handimbodi kuona uchisvika mameseji aripo aitoti kanya zvidhina zvako uvake ikoko. Akatoti handisi kuda kana mbokuona kumba kwangu hauna kana chako chakashanda. Ngakupe meseji yandakanyora yakanyorwa izvozvo pamameseji ainawo izvozvi. Ndakupei yakanyorwa kuti kanya zvidhina uvake. Aitoti makizi ako unawo dzokera ndiende mhosva. Ndobhadhara mama. Ndikawana meseji inotaura izvozvo ndakatomuti ndodawo makindi. Ndakatomuti ndodawo makindi tore hembe dzangu dziri kumba kwako. Meseji iyo iripo foni make. Kwete yekuti kanya zvidhina wake. Ndo yatiri kuda. Hembe dzangu dziri kumba make. Isaiona maifoni ngaitaurisa zvamakumbira. But imba here inomira yakangodai. Dzakatosara kudongo kare hembe dzako. Aitoti ndanotora hembe dzako. Hongu ndakatama. Anga asipo pandakatotama. Mukadzi akaenda musi wa 27 up to now asati ambodzoka pamba angopona akatogwa nehama dzake akatoenda.
ini ndiri kutotsvaga mukadzi kuti aripi handisi kunziva kwaari. Handingamiri kuita maoptions nekuda kwekuti kune munhu asingadi kuvaka. Hongu ndinosvika kana ndine nguva. Chokwadi. Abo ukanyana kwachina kwabaruta uyari kundenda mukadzi uyari kundenda murume wose azokuwirirana mukugarisana but wose kundenda mwendenda murume. Aiwa iuya hasi kusvika kweuna kana mwana wake hasi kusvika. Saka nhasi kuenda nomukadzi ari kuendepi? Kumba kwandiri kugara mambo kune imba 1 yandakavaka ne3 rooms. So imba iyi yakashandwa neumwe mukadzi ava mai vasipo izvozvi. Kuti ndikuda kupindura. Ndonomusiya ari apapa paane imba yake. Apa nditi pakatengeswa ari mumameseji pakatengeswa. Ndinobvisa hembe dzako. Imba iyi ndiye aishanda achinda kuJoni. Zvese zviri pamba ndiye anoshanda achinda kuJoni. Tiri kuJoni aitotumira mari ichitengwa mbudzi kuno 52 dziripo. Handiti uyo uriko uchitoshanda uri kumba? Hapana anoshanda tese taenda kumunda hapana anoshanda anoita nebasa. Kutoenda kwake kuJoni aitotira mhuri. Sandiri kuti iye ndiye anoshanda. Saka kuti iko zvino muchibva naye pana anoenda ku? Anoenda pane imba yake kusvika ndazokwanisa muvakira imba ndomutora. Paimba pakatotengeswa. Hati ndiye ataura izvi idareka iri ndokutengeswa zvo hatingazvinzveka iri. Pane vanhu? Pane vanhu. Vekupi? Iye hama dzavo. Hama dzani? Dzavo. Ndo dzakapiwa ipapo? Dare ndorakupa. Saka kana pane vanhu anonogara sei? Ndo pane imba yake ndo paanofanira kugara. Unepinda mumba make? Makizi ake anawo. Hembe akatobvisa mumba mangu zvese. Dzavo. Iwewe mukadzi wadaita zvakanaka wada murume. Chienda murume anofanirwa kukuparikira nhasi. Ukaitawo mazuva 4 muri 4. Wobvapo wozoenda kusearch. Kana akafeila izvozvo zvinoreva kuti panapa angachitaurira dare rino manyika. Chokwadi mambo ndinopa davira mukadzi ndomuda. Amai zvavanoita panguva dzedu dzekuti takuda kuti munamato vanorara padhoa pavakatsiga dhoa. Ini ndakarara kuside. Ndobvunza kuti chii anotaura mashoko mamwe ekuti chero upenyu hwangu asandi ndamanzwa. Varipo vapupure vere. Hanzi inini nezvako shamwari kwete ndisiye ndine murume hauna mari iwewe nditori nemurume ane mari. Wandodanana naye. Nyaya inozikamwa kumba kwavo kwete hongu chokwadi. Kumba kwavo nyaya inozikamwa. Nyaya ndokutaura inozikamwa kumba kwavo. Ndakatobata mameseji. Ndisandabvisa mari inini. Zvinova ndo zviri kundirwadza kusvika pakuti mwana maybe asitori wangu. Ndakaroora shebaba. Pano unhu uchachinja. Ipapo vari kundinyepera. Ini ndakapedzera kuwana November tiri kuSouth vachiti enda kumba kwako. Kubva ipapo kusvika pari zvino mashoko evanongotaura kuti enda kumba. Papa ne 6 months. Enda kumba kwako. Kana sipo nyangwe chi ndingangoti hembe dzakapesera kutengwa nevabereki vangu handina nyangwe teneta ndamboripfeka. Ndaipfeka hembe dzangu. Aiwa hako. Kunyepa baba vachireya. Kunyepa 2 mateneta ndakatenga. Kwa iye mubvunze aitonditi baba mwana teneta makanditengera ira ariti kuti ndifeke pane vanhu. Chakanyaya kuti chimendi kati ndo zvandoda mukadzi wangu. Feka zvimweni izvozvo. 2 mateneta ndakatenga ini. Amai moenda kumurume. Murume achakutorai ondokuisai paimba iyai. Kana aiwa simirai kusimudza maoko. Achakutorai ondokuisai pamba paya. Achakuparikirai. Asi mimi zvisho zvake murume uyu
ari kuti ogarai zvakanaka ndipai bonde muri kundinyima muchiti handine murume. Mashoko iwayo anosehwesa murume, anesewa oshayiwa zvekuita. Saka imimi garai kwazvo. Iwo murume mukadzi haasudi kuplay like that. Aiwa, mudziyo mudiki, mubate sechinhu chidiki mumba nekuti mukadzi wako. Ipapo tona sekuti apa zvavo vari kuramba kutaura chokwadi kozi kumba kwacho kumba mameseji aripo vakati ndanobvisa hembe dzako takatengesa unosvika pakutemwa nemunhu arimo mameseji kana arimo ava vaudzwa nendare zvatengwa nendare musapikisa kuti mapoto handitorina izvezvo aitengera mumwe mukadzi ine handitorina changu amai uyu munhu ndio anofanirwa kuziva kuti mukadzi wangu haana sadza. Handi mapoto uri kunotenga? Mapoto mambo haisi nyaya yeproblem. Mukadzi wangu mukuru ane mapoto andakatenga hope. Pamba pangu apaitu pamusore hatina kugara nguva yakareba. Uyufana umuyura mungu asisi ndakauya umura maseka mungu asakarora bati chitoti chiri papa hapana vane chitoti uyu agare pamba uyu mukadzi anomuda uyu murume anomuda asi vose manje chitoti vari kungodzingana panhu paduku so uyu manje kuti atore mwana uyu anomusiya padongo paapatama mamba zviti tiri kuti uyu mufana ngaatore mukadzi anomisa mukicheni nemhaka ingozi ukasiya mukadzi padongo pakatama. Tora mukadzi unoisa mukicheni toita plani mukadzi usimboita zvaanode kufutika paanoda kupa ari mukicheni kwete kudongo. Pamusore mambo pamba ndepangu asi kuti ine handikwanisi kuvaka musha sekamba ndiri 1 musha ndakavaka nemukadzi anova ndiye akatonditendera kuti baba mwana kana uchitora mumwe mukadzi ngauye zvakasununguka. Ndikaroora baba mwana uyu zvakasununguka zvinofadzawo chero vabereki vangu nevake. Number 2 problem hombe iri kuitika ndisingadi kuvanza mukadzi wangu zvemusha haadi. Saka wodi munogadzikade musha ndinosvika pakuneta baba. Kuneta wotaura ndakawataira ukashandisa stereki mambo unosvika pakuneta. Unesewa ndiri kuneta. Kana ukaneta unoita sei? Ndaneta. taura ichinzi njiba manete mafunga kudini ingoti doyo tora nguva muchenzaniso ichokwadi mambo munhu kana waneta unokurirawo bhachi woturikawo. orga wana mwirikata kana ndaneta mambo. saka uchadi mukadzi zvinoita sekududzira kudaro. amai uyu murubari kuti ndasewa ndataura ndikati vari kunyara zvavo bva tichinetsana vaitoti iwo handichadi nezvako ndaiti pamwe unozvara mwana mukomana saka vangorasitanga
Waseva nemwana 1. Saka kana hauchandi mukadzi. Ndati mukadzi ndonoda mama but ndaneta. Zvingana kwachuchi. ngavakudani pachena munhu wangu Uyu watindasiwa. ngataure chokwadi kuti uno mukadzi ashati Wataura hawa inogadzirisa. Watikana munhu adeta bachiri kunenga udatibvi pachiri. Ndokutaura kwandaita baba, ndati bhachi ndakurura, ndaturikawo pachimuti. Kana pane anogona kutorawo bhachi iri, aiwa pakasununguka baba, because handichakwanisi kushanda nekuda kwekufunganya kuti saka ndinochengeta sei mhuri imwe iri koko imwe iri koko. Inini ndakaroora ndichida kuti mhuri dzangu dzigare pamwe. Amai, murume ari kuti achakudai nguva yatatora ndekuti musarambana. Murume ari kuti achakudai 180. Andogamuchira zvese. Chipa bhukuru mukadzi uyu. Amai mungagamuchire zvese muchisiya murume wakadai. Murume wacho ari kutora ane tarisiro yake. Ndiri ndeta aiwa dzidzawo wakaramba ina haundirambi zvekudaro. Ngatange tangoenda kumba. Ndoramba chingofirukudza mara ndaurawo. Taura zvinu 5. Pindawo. Wakwile. Ndakukumbira mukana kutora mari. Kana kuti mai ndipewo mari. Mukadzi wako aripo muno? Pewo dola. Ndosaka wacha. I quit. Machuma makuwa pamba pangu ndovakutaisa kugara chuni yerutiza chienda kumba kwao uchiita zvaunoda. 3 kusanzwisisana neni pakugara. 4 hapana mukomana wako wogara uchindiudza kuti une murume wako. 5 muchengeterawo mwana wangu zvakanaka. Baba vemukadzi. Baba vedu tadarika kuti tikuudzai kuti uyu mukwasha wenyu waramba mwanasikana wenyu nhasi. Saka mukaona kuti akupiringana ipo munhu asisina munhu. Tinochengeta kamwana. Zvinhu zvedu zvose zvotifambira. Wasununguka kubva kumurayiro yanga achirarama murume wake. Saka ndozvakati tikuzivise. Tinotenda. Dzokai. Kuda nepapa musikana kubvisa dhuku nezambia zvinoreva chiratidzo chekusununguka.
kuti haa ini ndasununguka nekuti zvaitwa nedai mune zvamakashanda mose nemuyu mune zvamakashanda mese alright munofanirwa kunyoresa zvinhu izvozvo zvisvike pakushewa budai nepapo mukadzi uyo wabereki